Luke chapter 9. Luke chapter 9. Luke chapter 9. From verse 37. The next day when they came down from the mountain, a large crowd met him. A man with the crowd called out, "Teacher, I beg you to look at my son, for he is the only child. A spirit seizes him, and he suddenly screams. It throws him in convulsions, so that he foams at his mouth. It scarcely ever leaves him, and is destroying him. I begged your disciples to drive it out, but they could not. O unbelieving and perceived generation," Jesus replied, "how long shall I stay with you and put with you? Bring your son here." Even while he was coming, the demon threw him to the ground in a convulsion. But Jesus rebuked the spirit, healed the boy, gave him back to the father, and they were amazed at the greatness of the Lord. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Nyaya ndinayo mangwanana anhasi ndeyekuti ndikuda kuti ndidyare moyo kana kuti mweya, a heart or a spirit of thanksgiving kuna Mwari. Chikonzero chiri chekuti baba vane mwana wavo ane dambudziko, vakaenda nemwana wavo kuvadzidzi vaJesu, dambudziko harina kupera. Zvino nhasi vauya kuna Jesu ndokubva vapa a report kuti mwana wangu ane dambudziko raainaro, ndakauya naye kuvadzidzi venyu asi hakuna chakaita. Jesu ndokubva anamata. Asi pane zvakaitika Jesu, mwana uyu paakaunzwa kuna Jesu, zvakamubata akawira zvakare pasi. While the boy was coming, the demon threw him to the ground in convulsion. Zviri kuitika pano, mukomana asati adeliverwa, the demon hit back again, even in the presence of Jesus. Aunzwa kuna Jesu, Jesu akuda kudhila nemwana uyu kuti adzike dambudziko. Zvanzi demoni rakamubata akawira pasi. Zvikaitika zvakare zvaimboitika. Jesu aripo arikuda kudzinga mweya uyu, but zvamubata akawira pasi. Hazvireve kuti dambudziko iri riri strong richaramba richiitika, but nenyaya yekuti ava mupresence yaKristu, this is the last thing to happen now. Handiziva ndoda kunamata naye mangwanani ano. Pane zvinoitika muupenyu hwako, ukauya ukati nawo kuti ndakunamata Mwari, zvinhu izvozvo zvinoita sekunge zviri kuramba zvichiitika, but I've come to tell you this. Nekuda kwepresence yaKristu, nekuda kwenyasha dzaMwari, this is the last time. This is the last time. There is a last time to everything. Pane kupera kwechinhu, pane kuguma kwechinhu muupenyu. So I've come to tell you this. Mukomana uyu aunzwa nababa wake kuna Jesu. While he was coming to Jesus, the demon came again on this boy. Rikamuwisira pasi. Zvoita kuti baba avanzwe kuora moyo, kuti sei zvaakuitika ndauya naye kuna Jesu, but havanonge vaziva kuti this is the last time. Ndiri kuda kuisa ganhuro pasituation yakunetsa kwemakore. Ndiri kuda kutaura simba raMwari nenyasha dzaMwari pamusoro pesituation yakubata kwenguva refu. No matter kuti zvaitika futi nhasi, but I decree and I declare as a servant of the Most High God, this is the last time. Indongo yekupedzisira, asi kuzoitika zvakare. Sezvo zvinotaura shoko kuti vaIjipita vamuri kuona hamuchesi kuzovaoni zvakare. Dambudziko raiva nemwana uyu, ichokwadi dhimoni rakamubata while he was coming to Jesus, akatowira pasi. But hazvina kuramba zvichidaro. That was the last time. That was the last time. While the boy was coming, the demon threw him to the ground in convulsion. But Jesus rebuked the spirit, healed the boy, and gave him back to his father. So it happened, kuti vauya naye kuna Jesu, dhimoni ndokubva rabata futi mwana akawira pasi. But awira pasi, harina kuzobata zvakare. That was the last time. Ndauya kuzonamata newe mudikani mangwanani ano. Ndauya kuzodeclare shoko raMwari pamusoro peupenyu hwako. Zvakaitika. No more. Ndiri kuramba. Hazvingarambe zvichiitika uri mupresence yaKristu. Hazvingarambe zvichiitika wakatenda muna Mwari wamasimba ose. That's the last time. I cancel that thing. Chakushungurudza chikakunetsa kwemakore akawanda. Today marks the day
the expiry date of that challenge. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Today marks the day of that challenge. Kuti iregere kubata zvakare muupenyu hwako. Zvakaitika, zvaitika. But the Bible rati vauya naye kuna Jesu, while he was coming, mweya ndobva wamubata akawira pasi. That demon came again. But that was the last time. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Pane magumo echinhu chese. Chinhu chese chakatanga chine zuva rekuguma. Chinhu chese chakavambwa chine zuva rekuti hachirambe chichipfuurira mberi. I decree and I declare in the mighty name of Jesus, mweya iwowo ngauchitama iko zvino. Challenge iyo ngaichiregere kubata pauri iko zvino. Nezita raJesu, I put an expiry date pa situation yako iyoyo. I put an expiry date pa dambudziko rako iroro. Nezita raJesu. While the boy was coming, demon rakamubata akawira pasi, but Jesus healed the boy. No matter zviri kuitika iko zvino, zvichida wakatowira pasi, but uri pasi ipapo, celebrate and begin to thank God. Zvapera. Asi kuzoramba zvichiitika, Mwari une simba, Mwari une nyasha. The demon came upon the boy and he fell down. Asi Jesu ndokubva amuporesa. Ari pasi ipapo. Rakabva rava the last day rekuti zviitike. Zvakakuisira pasi. Vakakudzinga kwavakakudzinga. Havana kukugamuchira. But that marks the last day. That marks the last day. Registration here. Hazvifanirwe kuramba zvichidaro. Kunamata Mwari mupenyu muchena wakatendeka, Mwari wamasimba ose. Situation yako haifanirwe kuramba uchidaro. Haifanirwe kuramba chidaro. Today marks the last day. Ndiri kuisa expiry date pa situation iyoyo. Ndiri kupronounce expiry date ku sickness iyoyo. Ndiri kupronounce expiry date in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Baba vakauya nemwana wavo akamiswa pamberi paJesu. Vakauya naye kuna Jesu. Bible wrote, while the boy was coming, the demon attacked the boy and he fell down. While the boy was coming, the demon threw him to the ground in a convulsion. Zvakamubata akawira pasi. But paakazosimuka, ndorakava last day rekuwira pasi. Urambe uri pasi, you will rise. Aurambe uchitsikirirwa, nyasha dzichakusimudza. Aurambe uri kutarisirwa pasi. Today marks the last day of that challenge. I pronounce an expiry date to that challenge in the mighty name of Jesus. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Marito Gumiro, God bless you. Ritondo Mandiriza, today marks the last day of your challenge. Daniel Chaiva, today marks the last day of your challenge. Gilbert Marufu, today is the last day of your challenge. Morini Goto, today is the last day. William Simango, today is the last day. Michael Tami, Constant Shimanda, God bless you. Munashe Maswava, God bless you. Brighton Madzinga, Beto Maunda, today marks the last day of that challenge. You rise in power, you rise in grace, you rise in glory. In the mighty name of Jesus. Amadzangu Mwari vakitire nyasha, Mwari vakuropafadze, Mwari vakuchengete. We meet again tomorrow for prayer session. Mwari vachititira zvakanaka. Thank you so much for tuning in. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. I also open this door kune vanoitirwa zvakanaka ema prayer sessions morning, so that you can send your airtime on my number. You can send your airtime on my number. For us to continue to broadcast, I need your support as well. This is our program, not my only program, but our program. You're going to know my prayers and my declarations on this platform. So you can just send your airtime on my number. Also join me to Nasimanero tonight, 8:30 p.m. I'll be live on Star FM teaching about mentorship. Tonight, 8:30 p.m. Manero, dinner service. Join me to Star FM na 8:30 p.m. tonight. Mwari vakitire nyasha, Mwari vakuropafadze, Mwari vakuchengetei. Bye bye. God bless you.